Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Apostle Chiwenga odedzera kuti we can't be fooled by these dandaheads, achireva ED ZANU-PF team yevarakashi panyaya dzemba guys, kupazwa kwedzimba dzevanhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Tererai mbunzwe. Ndozviya zvatati kuudzai seTFA Files kuti vanodii kuuya kusikodza vanhu kuti pamuri kuvakira paite. Ndozvikutaurwa naApostle. Until our humanity comes back and say, no, the driver of that bulldozer, we must know where he lives. Yes. He is one of us. Yes. Next time he gets an order to destroy houses, he will never take it. Yes. He will resign and abandon that bulldozer. Yes. We are going to burn this bulldozer. Yes. The state is going to lose very expensive equipment. Why can't you use these bulldozers to build roads? Yes. Proper accommodation. Where was the state when these houses were being built? Why didn't the state or the council come when these people laid the foundation? You can't build here. It's not allowed. That could have saved their money. Yes. Yes. The minister says, we are not involved. It's the council. And people have the temerity, the audacity, the guts to say, at least the government is not involved this time. We can't be fooled by these dandaheads. We are wiser than that. Yes. Where were you? Paiva kwa dzimba idzi panzvimbo dzisingabvumidzwe kanzuru yanga iripi? Pada kuvakwa chiko, pada kwemba yaMwari pari kunzi pari illegal. Anditi pada kuvakwa imwe building. Why not rectify the problem? Yes. And leave the house? Yes. Ask the people to regularize their properties. Yes. And not destroy them. Yes. Where is our common Ubuntu as Zimbabweans? I'm sure you have heard from the horse's mouth. Apostle Chiwenga vari kuti kosei vasingauyi kutskodza vanhu kuti pamuri kuvakira paite. Nesuwo takambozvitaura vanhu vakatituka vakatiudza kuti usataura kwasina kuswera. ZANU-PF ED team yevarakashi inozviziva zvese zviri kuitika. Ndosakira muchinzwa Apostle Chiwenga vachiti ivo we can't be fooled by these dandaheads. Vari kufunga kuti takapusa tinenge tichiona kuti chii chiri kuitika, which means vanhu veZANU-PF vari kutotorawo mari papapa panyaya idzi because ndo vanopa vanhu mastands, vanhu vovaka vopaza futi. What is that? Chii chakadaro chinenge ngozi. Thank you so much. Don't forget to subscribe.